iyo hondo yakura ndodiniku. Iyo hondo yakura muZimbabwe. Iyo hondo yatandavara. Anaizonakirwa manje netumoko taizopinda tichiti hondo yakura muZimbabwe, hondo yeminda. Hondo yakura muZimbabwe, hondo yevanhu. Boom! Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Kana uchangotanga the bottom zwara nasi janya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ngogara uri mugaro panapa nango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara renda anditi. Well guys, zvacho zvazviri kuita mazuva ano pakaipa kunze kutoda sei kurupisa nenyaya yehondo yeminda. Ndonyaya ndauya nayo panapa zvamanje hondo yeminda. Chidangotaura kuti aiwa hondo yeminda yadzoka futi and haisisiri yevachena nevatema, yevatema nevatema. Yaseke mutema ama one. So kana une dhiri raunaro ichifunga kuti iwe neni togona kuitisana tiite mari ndibate, kana une masina unawo uri kutengesa uda kushambadzirwa ndibate. I still have a couple of companies that I still need to advertise pa free advertising promotion yedu yaye yataiita this week anditika. So pakashata ma1 kana ndisanda kuadvertise business rako chingeta patience ndikuita sei ndiri kukuziva anditika. So without wasting much of your time, nyaya ndanayo panapa zvamanje inyaya yehondo yeminda. Hondo yeminda part 2. Apa ndakasepeketiba ba ndati inyaya ihombe iyi inotomboda kumboti inonzi putugadzike kana kuti svutugadzike. Ndenge ndanwatisa kandovuka chi mukomana rupisa. So nyaya iri panapa inyaya ye300 mavillagers kubva kuvillage rinonzi Mahachi riri ward 24 riri under chief Musikavanhu kuChipinge uko ma1. Saka zviri kunzi vanhu ava 300 mavillagers aya arida kunzi abviswe paari kugara. Vakatora ivhu nechisimba. Ivhu iri rinogara, ivhu iri ravari kugara iri, it belongs to Chipinge Rural District Council. Yet vanhu vakatengeserana nekupanana pachavo. So vakadaro vanhu vari 300 vaendeswa kucourt. Vakaendeswa kucourt nezuro. Vakaendeswa kucourt vakasvika vapinda mucourt. Zviri kunzi panga pasina kana madockets ekuprocessa kuti nyaya dzavo dziri kufamba sei, zvakamira sei, zviri kuenda nekupi. Zvinova zvakakonzera izvo confusion, nyonga nzwisisana ikaita bata mudare handitika. Vanhu vaita bata mudare zvikanzi aiwa imimi chimboendai munorongeka imimi mukusungisa vanhu but hamuna kana madockets, hamuna kana zvinhu zvamunazvo zvakakwana zvokuti mukwanise kusungisa vanhu. Kana mazorongeka mozviita sei mochizodzoka handitika. Mochizodzoka. Panewo vanhu vanofarirawo vanhu vane vanhu pamoyo. Pana lawyer rinonzi Professor Love More. Professor Love More munowaziva ndewedu chibaba chedu ichi. Chimutara matuku. Chibaba Professor Love More. Vari kushanda naadvocate anozani advocate Tazvitya. Vakamirira vanhu vachibatsira vanhu kuti aiwa vanhu vane kodzero ngavambogara. Tikavabvisa apa tinovaisa sei, tinovaisa kupi. But zvisinei hazvo ZRP yazonyora tsamba kuti aiwa imimi kubva apa kusvika musi wa10 kusvika musi wa10 munofanira kunge maita sei, mabva panapa handitika. Saka pakashata zvamanje vapiwa masamons kunzi aiwa imimi ngetaita sei, itai mufambe nekuti pakaita sei pamakagara pasiripo, hazvisi pamutemo zvamuri kuita. So ndonyanga ndinayo zvamanje kuti ndingokuudza kuti hondo yeminda yadzoka, but hondo yeminda isisiri pakati pevanhu vatema nevanhu nevachena, yapakati pevanhu vatema nevanhu vatema. Koi ambori muridzi wevhu ndiani? Ivhu iri rimbori ivhu rani?
saka izvo ndo nyaya tichazoita tichibata maepisodes ari kuteera pa tichifamba nedzimwe nyaya tonyasoona kuti muridzi wevhu ndiani, anokwanisa kutengesa ivhu ndiani, zvakambonyatsomira sei, nekuti vamwe vedu tinenge tisingazive. Saka tikauyawo neinformation yakadai so tokwanisa kuita sei kuonesana nekuvhurana handitika. So ndo nyaya yanga ndangoya nayo panapa kuti mungoziva kuti Hondo Yeminda yaita sei yadzoka futi. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, tikuti ngatibatane muvidhio rinoteera.